Pane wiki rakanzizwa nemusika wanga wavharwa machallenges amakafesa ndaipa mana maproducts era makaluza mana zvinhere zvamakasvika pakurasa zvaura. Ah takarasa magaka akanga aura because akanga satengwe. Aiwa zvinhu zvakawanda takaluza zvakawanda. Makastoma amashoma vanhu vasikwanisa kufamba netsoka kuya kuzotenga kuno. Sushukora. Yeah, like the biggest challenge yatakasangana ndeyekuti zvinhu zvedu zvakaora. Was to tengi sama perishables. So chinja katadza kutenga one day mangwana chatora. So ndo the biggest challenges that kawasa wanhu kuti taisakwanisa kutengisa zvinhu zvedu ende zvakarangozvivharira muno zvese patakavhara paipaya. So up to now tasungorasa zvakawanda tichingonorasa mbini zvazvatora zvinhu zvazvo zvese. But some of the things zvazvo zviri macodrons but machallenges atakanyanya ndekuti zvakaora takarasa staff yakawanda. We're in a loss, a big loss is made.